So I'm just waiting for you to tell me to begin. Okay, we're good to go. You can start. You can start whenever you want. Okay. Just saying hello to some people. Okay. Welcome, everybody. Happy Sabbath. Let's open with a word of prayer. Heavenly Father, we thank you for your goodness, the privilege of being able to come together to study and meditate upon your word. We ask that you would guide and direct us, and that you would give us a clearer understanding of who you are. We ask for these blessings in the name of Jesus. Amen. Amen. Welcome, everybody. So I've done something I don't normally do. I've given the title of the presentation. It's on the board. Now, my Latin is not very good. It says, ENIM comprehendis non est DEUS. ENIM comprehendis non est DEUS. So if you can actually go onto Google and you can translate from Latin into your own language, by the way, you can do that. Now, this is a very interesting statement. Statement, there are some people who agree with it, and some people who don't. So there are various ways to understand God. One is that he's understandable, and the other is that he's not understandable. So for you, those of you who don't know what this phrase means, it was coined by Augustine, one of the Christian early fathers. And the top line up here says, if you can understand. And then the second line says, basically, not God. So if you put the two phrases together,
ukasanganisa maphrases aya pamwe chete, it says, if you can understand something, then that means this thought or this idea is not from God. inoti kana iwe uchigona kunzwisisa chimwe chinhu zvinoreva izvo kuti idea iyoyo haisi kubva kuna Mwari. So that's the title of our presentation. Ndiyo topic yatapa kupresentation yedu. If you think you can understand something, then it's not from God. Kana iwe uchifunga kuti unogona kunzwisisa chimwe chinhu zvinoreva kuti hachisi kubva kuna Mwari. Now, this idea is quite common among Christians. Pfungwa iyi yakanyanya kutekeshera pakati pemakristu. I'm going to give a definition of what theology this is. Ndichatsanangura kuti itheology ipi inorehwa netopic yedu. Before we do that, let's go to a Bible verse. Asi tisati tadaro ngatiende isusu kuBible verse. We're going to go to the book of Romans. Chaenda kubhuku ravaRoma. Chapter 11. VaRoma chapter ndeya11. Verse 33 to 36. Ndima ya33 kusvika ya36. I'm not going to comment particularly on these verses. Handisi kuzodudza mavhesi aya. So I'm going to read all 4 verses in English and then they'll get translated after I've done all of the verses. Saka ndichavaverenga muchirungu ozotranslate muchishona. Oh, the depth of the riches, both of the wisdom and knowledge of God. How unsearchable are his judgments, and his ways past finding out. For who hath known the mind of the Lord, or who hath been his counselor? Or who hath first given to him, and it shall be recompensed unto him again? For of him, and through him, and to him are all things, to whom be glory forever. Amen. Kuitira kuti munzi makarurama. Kuitira kuti kunzi makarurama. So this is a fairly well understood, recognized Bible verse. Iyi indima inonzwisisiwa inozivikanwa zvikuru pakati pevanhu. And you can see that this verse lines up with Augustine's statement. Tinoona kuti ndima iyi inoenderana nezviri kutaurwa naAugustine. God's judgments are unsearchable. Kunga kwaMwari hakugoni kunzvereka. And we cannot understand his way or his thinking. Hatingagoni kunzwisisa kufunga The kwaMwari. reason for that is because we don't understand the mind of God. Isusu sevanhu hatinzwisisi pfungwa yaMwari. In fact, God does not have a counselor. Mwari haana munhu anomuudzira. Someone to advise him. Munhu anomupawo mazano. We are all beneath him. Isu tese tiri pasi paMwari. And therefore, how could we understand his thinking, his ways? Saka tinogonzwisisa sei kufunga kwaMwari kana nzira dzake. And I like the last verse, Ndinofarira ndima yekupedzisira. especially as it's written in the King James. Sekunyorwa kwayakaitwa muna King James. For of him, and through him, and to him, SezvaMwari nezvaMwari all things naMwari zvese are to give him glory. ndezvekuti tipe Mwari mbiri. So I'm sure you're all comfortable with this type of thinking. Ndinovimba kuti tese
tiri comfortable nekufunga uku. I'll say it in another way. It's an English phrase. Ndichazvitaura neimwe nzira muphrase yechirungu. So I'll say it in English, and hopefully, if it's not translatable, tell me and I'll paraphrase. Ndichazvitaura muchirungu. Ours is not to reason why, ours is but to do and die. So I'll paraphrase that. When we're given instructions, Kana tikapuwa isusu instructions, we're not supposed to question. hatifani kuvunza. We're supposed to just do what we're told to do. Tofanira kungoita zvatanzi tiite. Ours is not to reason why, ours is not to question. Pedu hapasi pekuvunza kana kuti tirizene kuti sei zvanzwaro. Ours is but to do and die. It means ours is just to follow what we're told to do. Chedu kungotevera zvatanzi isusu tiite. You can see all of these ideas all coalesce into this statement here. Unoona kuti pfungwa dzese idzodzo idzo dzinonosangana pamusoro yenyaya yedu patapa. Now I want to give one more. Ndoda kupa imwezve. This is taken from the Great Controversy. Inotorwa iyo kubhuku Great Controversy. Great Controversy, chapter 32. Great Controversy, chapter 32. Give you the page in the English. Ndika ndikupe page yacho muchirungu. Page 526. Page 526. And I say it's taken from chapter 32. Chapter 32. It's called The Snares of Satan, or The Traps of Satan. Inonzi masnares aSatan kana kuti matraps aSatan. So I'm going to read a couple of paragraphs, but I think it's important. Ndichaverenga maparagraph akati kuti ndinofunga kuti akakosha In fact, it's zvikuru. the whole of page 26, basically. Tichatoverenga page 26 yese. So I'm going to read the first paragraph, and that will give an opportunity for the translators to find the passage. Ndichaverenga ndima yekutanga and then vaturikiri votsvaga passage iyoyi. I'm just going to cut out the first few words of the first paragraph. Ndichangotora mazwi mashoma eparagraph iyoyo. So I'm going to begin reading, and the translators will find the passage. Ndichatanga kuverenga. There is nothing that he, Satan, desires more than to destroy confidence in God and in his word. Satan stands at the head of the great army of doubters, and he works to the utmost of his power to beguile souls into his ranks. It is becoming fashionable to doubt. There is a large class by whom the word of God is looked upon with distrust for the same reason as was its author, because it reproves and condemns sin. Those who are unwilling to obey its requirements endeavor to overthrow its authority. They read the Bible or listen to its teachings as presented from the sacred desk merely to find fault with the scriptures or with the sermon. Not a few become infidels in order to justify or excuse themselves in neglect of duty. Others adopt skeptical principles from pride and indolence. Too ease-loving to distinguish themselves by accomplishing anything worthy of honor, which requires effort and self-denial. They aim to secure a reputation for superior wisdom by criticizing the Bible. There is much which the finite mind, unenlightened by divine wisdom, is powerless to comprehend, and thus they find occasion to criticize. There are many who seem to feel that it is a virtue to stand on the side of unbelief, skepticism, and infidelity.
but underneath an appearance of candor, it will be found that such persons are actuated by self-confidence and pride. Many delight in finding something in the scriptures to puzzle the minds of others. Some at first criticize and reason on the wrong side from a mere love of controversy. They do not realize that they are thus entangling themselves in the snare of the fowler. But having openly expressed unbelief, they feel that they must maintain their position. Thus, they unite with the ungodly and close to themselves the gates of paradise. So that was paragraph 1, so the translators can read. Hapana chinhu chaanoshuvira kunze kwekuparadza kuvimba muna Mwari uye shoko rake. Satani anomira pamusoro peuto guru revanohadzika uye anoshanda nesimba rake rose kunyengera mweya mumapoka ake. Izvo zvava kuva zvefashoni kushahadzika. Kune boka rakakura rinotarisawo naro neshoko raMwari nekusavimbika nechikonzero chakafanana naicho chaive munyori waro, nekuti rinotitsura nekutuka zvivi. Avo vasingade kuteerera zvarinoda vanoedza kupidigura chiremera chayo. Ivo voverenga Bhaibheri kana kuteerera kune zvarinodzidzisa sezvazvinounzwa kubva padhesiki rinoyera, kungowana mhosva nemagwaro kana nemharidzo. Kwete vashoma vanova vasingatendi kutumira kuzvipembedza kana kuzvipembedza mukuregedza basa. Vamwe vanogamuchira misimboti yekushahadzika kubva mukuzvikudza uye neusimbe. Vanoda zvekurerukirwa kuti vazvitseure pachavo, nekuti chero chinhu chakakodza kukudza icho chinoda kushingirira uye kuzviramba. Vanovavarira kuchengetedza mukurumbira hweungwaru hwepamusoro nekushoropodza Bhaibheri. Kune zvakawanda zvakadai, izvo pfungwa ine muganho isina kuvhenekerwa neungwaru hwaMwari isina simba rekunzwisisa, uye nokudaro vanowana mukana wokushoropodza. So I want to just take us back halfway into this paragraph. Ndoda kutidzosera I'll give the kumashure introductory sentence that I'm targeting. Ndichaita sentence yekutanga ndo yandiri kunanga. They read the Bible, listen to its teachings as presented, Vanoverenga Bhaibheri voteerera dzidziso dzayo merely to find fault with the scriptures. vaine chinangwa chekuwana zvipomerwa And then pamagwaro. it categorizes two groups of people. Mai vaiti vanobva vatiudza mapoka maviri evanhu. Group 1. Boka rekutanga, Not a few become infidels in order to justify or excuse themselves in neglect of duty. havasi vashoma vanobva vaita nini It's about halfway through, vachizvi and I gave the introductory sentence. havasi vashoma vanobva vaita nini vachizvijustify vachipa maexcuses ekuti vaneglect. So there's one group Pane group rekuboka rekutanga who fall into Satan's trap vanodonhera mumambure aSatani because there's a problem with their understanding of the Bible, nekuti vane dambudziko mukunzwisisa kwavo Bhaibheri. and they become infidels. We might call them Gentiles, Vanobva vaita mainfidels kana kuti vanhu vemunyika magentiles, because they want to say, we no longer want to follow what the Bible
instructs us to do. nekuti vari kuti iwo hatichadi isu kuteedzera zvatiri kudzidziswa nebhaibheri. I have to become an infidel in order to justify that I'm not going to listen to God anymore. Ndinofanira kutanga ndaita inini semugentile kuti ndizvijustify pakusatevera kwangu Mwari. There's a second group. Pane boka rimwe rechipiri. Others adopt skeptical principles from pride and indolence. Vamwe vanobva vatorawo maprinciples anobva mukuzvitutumadza. So this other group is going to develop a set of principles. Boka rechipiri rinotora maprinciples mukuzvitutumadza neusimbe. And they're going to be based upon the idea of doubt or skepticism. Boka rechipiri iri rinogunun'una. And what drives this chinoita kuti vagunun'une is pride, and it says indolence, which is laziness. Inyaya yekuzvitutumadza uye nyaya yeusimbe. So there's one group who are going to withdraw from being Christian. Saka taona boka rekutanga vanobva varegedza ivo kuita maKristu. Or at least if they don't make that full move, they're going to behave like the Gentiles. Kana kuti vanotanga kubheheva sekunonzi ndivanhu vemunyika. And say we don't need to follow the rules anymore. Voti isu hatichateedzeri mitemo. There's another group, Pane boka rechipiri manje. because they're too proud and too lazy. Nekuti vanozvitutumadza ende vane usimbe. Maybe I should say or. They're too proud or they're too lazy. Ndikainditi kana kuti vanozvitutumadza kana kuti vane usimbe. To change their position. Kuti vachinje kunzwisisa kwavo. So what they have to do is they have to develop, or it says adopt, Saka vanotanga ivo kudevelopa kana kutoredzera a new way to understand God's word. nzira itsva yekuti ivo vanzwisise shoko raMwari. New principles, Votora maprinciples matsva. new rules. Votora mitemo mitsva. And these rules are based upon doubt. Mitemo yavanotora iyi iri based upon kugunun'una. So I'm going to go to the next paragraph, Ndichaenda kuparagraph inotevera. paragraph 2 in the English. Paragraph yechipiri muchirungu. God has given in his word sufficient evidence of its divine character. The great truths which concern our redemption are clearly presented. By the aid of the Holy Spirit, which is promised to all who seek it in sincerity, every man may understand these truths for himself. God has granted to men a strong foundation upon which to rest their faith. Mwari vakapa mushoko rave evidence yakakwana yekarekta yavo yeutsvene. Kune zvokwadi zvakakosha zvinoratidza izvo kuponeswa kwedu zvakatsanangurwa pachena. Yet the finite minds of men are inadequate fully to comprehend the plans and purposes of the Infinite One. We can never, by searching, find out God. We must not attempt to lift with presumptuous hand the curtain behind which he veils his majesty. The apostle exclaims, "How unsearchable are his judgments and his ways past finding out." Romans 11:33. We can so far comprehend his dealings with us and the motives by which he is actuated, that we may discern boundless love and mercy united to infinite power. Our Father in heaven orders everything in wisdom and righteousness, and we are not to be dissatisfied and distrustful, but to bow in reverent submission. He will reveal to us as much as his purposes as it is for our good to know. And beyond that, we must trust the hand that is omnipotent, the heart that is full of love.
asi pfungwa dzakaperera dzevanhu hadzina kuwana zvakakwana kuti vanzwisise zvirongwa nezvinangwa zveuyo asingagumi. Hatife takatsvaga kutsvaga kwaMwari, hatifanire kuedza kusimudza. Excuse me. I'd like to ask just a little pause. There are people who speaks another language who are trying to connect, and the room is full. If you are connected to two devices, I'd like to ask you to log out in one of them, or if I can have 10 people who speaks English and could go to the YouTube link, there you can listen just to English. We need the Zoom, especially for people who do not speak English. Just would like to ask that so people who speak another language can log in and listen to their own language, okay? Sorry for that, you can go back to translate the code. Tichatangidza kuverenga. Asi pfungwa dzakaperera dzevanhu hadzina kuwana zvakakwana kuti vanzwisise zvirongwa nezvinangwa zveuyo asingagumi. Hatife takatsvaga kutsvaga kwaMwari, hatifanire kuedza kusimudza neruoko rwekuzvikudza keteni raanofukidza umambo hwake. Mupostori anoti kutonga kwake hakunganzverwi nenzira dzake hadzingawanikwi. Varoma 11:33. Tinogona kusvika zvino kunzwisisa kubata kwake nesu uye nevavariro anogadziridzwa nadzo, kuti tikwanise kuona rudo rusina muganhu netsitsi zvakabatana nesimba risingaperi. Baba vedu vari kudenga vanorayira zvese muhungwaru nekururama. While God has given ample evidence for faith, he will never remove all excuse for unbelief. All who look for hooks to hang their doubt upon will find them. And those who refuse to accept and obey God's word until every objection has been removed and there is no longer an opportunity for doubt will never come to the light. Apo Mwari vakapa umboo hwakakwana hwekutenda, havambobvisi maexcuse ese kana kusatenda. Vese vanotarisa zvinoita kuti vagunun'une vachazviwana. Vese vanoramba kugamuchira nekuteerera shoko raMwari kusvikira zvinhu zvese zvavanoramba. And the last paragraph, I know this has been a long read. Distrust of God is the natural outgrowth of the unrenewed heart, which is at enmity with him. But faith is inspired by the Holy Spirit, and it will flourish only as it is cherished. No man can become strong in faith without a determined effort. Unbelief strengthens as it is encouraged. And if men, instead of dwelling upon the evidences which God has given to sustain their faith, permit themselves to question and cavil, they will find their doubts constantly becoming more confirmed. Kusavimba naMwari ndiko kuzvarwa kwemwoyo usina kuvandudzwa kuri kuvengana naye, asi kutenda kunofemerwa nemweya mutsvene uye unozokura chete sekukosheswa kwaunoitwa. Hakuna murume anogona kusimba mukutenda pasina kuedza kwakasimba. Kusatenda kunosimbisa sekukurudzirwa, uye kana munhu pachinzvimbo chekugara pane wakapiwa naMwari. What we have discussed so far in this study Zvatataura so far is what Augustine said. Ndizvo zvakataurwa naAugustine. If you can understand something, kana iwe uchigona kunzwisisa chimwe chinhu, can't be from God, hazvisi kubva kuna Mwari, because God nekuti is too high, too holy, too big. Mwari vatsvene-tsvene, vakuru-kuru uye vakuru kwazvo. His ways are beyond our understanding. Nzira dzake hatingambodzinzwisisi. And then you get these spirit of prophecy quotes that we've read.
wobva waona maquotation atabva kuverenga mai White, where Ellen White reinforces or doubles down on this concept. mai White chavanobva vasimbisa paconcept iyi. She says, don't even dare do these things. Question. Vari kuti musatombobvunza zvenyu. God is standing behind a curtain, Mwari vakamira vari kuseri kweketeni. and woe to you if you try to move the curtain and have a look on the other side. Une nhamo uyo anoda kuvhura keteni achidongorera zviri kuseri. Criminal to do that. Umbavha Because if you kuita try to izvozvo. do that, Ukaedza iwe kudaro, you'll get into problems, uchapinda mumatambudziko. because what you will see, you won't understand. Nekuti zvauchaona iweyo haungatongozvinzwisisa. And what will it lead to? Zvinotiendesa kupi izvi? Either you'll become an infidel, Unogona kuita iwe infidel zvatambotaura, or you'll adopt principles where you begin to doubt what is written. kana kuti unotora maprinciples aunotanga iwewo kugunun'una zvakanyorwa. And you'll be too lazy or too proud to admit your fault. Wotanga kuva neusimbe kana kunge uine kuzvitutumadza, woramba kuvhuma Now, mhosva dzako. I'm certain that Ellen White does not mean the following. Ndinoziva inini kuti mai White havasi kureva zvinotevera. Ignorance is bliss. Bliss means happiness. Kuti kusaziva ndiko kufara. Because a service reading would indicate this. Nekuti kungoverenga zviri pamusoro kunotiratidza izvozvo. Don't try to search too much. Usaedza iwe ubva wazvinzvera kuti zvakanyanya. Don't try to investigate God. Usanyanya kuda kupenengura kuti Mwari vari sei. And this is the problem that this movement is confronted with. Ndiro dambudziko ratiri kuvingwa naro semovement. As an overwhelming surprise, Asi surprise inovhundutsa. starting around 2 years ago, Tichitanga isu makore maviri apfuura, depending on how you count, zvichibva nekuti unoverenga sei. we could say 7 years ago. Zvichibva nekuti unoverenga sei, togona kuti makore manomwe Maths apfuura, is correct. No, 7 years and 3 years. togona kuti makore manomwe kana kuti makore matatu. 2014, 2018. 2014 na2018. What have we been doing? Tatiri kumbonyanya kuita sei? We have been doing this very thing, Tatiri kuita izvo zvatabva kuverenga izvi. questioning, Kubvunza nekunzvera. trying to understand the mind of God. Tida kunzwisisa pfungwa yaMwari. And I would suggest, Ini ndinobva ndasajesta kuti you may disagree, munogona henyu kuramba. a candid observation or analysis of what we have done Zvatakaona isusu pane zvatakanga tichiita mumakore apfuura aya is to basically stand in opposition to God's word. kumira isusu tichiopoza shoko raMwari. And we have fought against this, I'm going to call it this principle. Ende takarwisanisa principle iyo yakataurwa naMwari. We want to understand, we are insisting that we need to understand. Tiri kuda kunzwisisa ende tikuramba tichitoti toda kuwedzera kunzwisisa. For a long time, Kwenguva refu. this is an example. Uyu muenzaniso. We have read, Takaverenga we isusu. have been told Takaudzwa isusu that only men can be priests, kuti varume, vanhurume chete ndo vanokwanisa that kuva women priests, cannot lead out, kuti vanhukadzi havagoni kutungamirira, that women should not wear the same clothes as men. kuti vakadzi havabvumidzwi kupfeka nguo dzakafanana nedzevarume. And that. If you did, if you began to express any doubts, Kana wakatanga iwe kugunun'una izvozvo,
the argument would be this: argument yatinoshandisa you don't believe God's word, hautendi iwe shoko raMwari, so you have to create wrong or specious arguments saka unouya nenzira dzako iwewe dzisiri which are based upon skepticism or doubt. dzinoenkwa nekugunun'una. And we just begin to look more and more like infidels. Ende tinotanga kubva tawedzera kufanana chaizvo nevane munyika. Women are wearing trousers in this movement, just like Madzimai infidels do. madzimai vakupfeka matrauser movement munomu sezvinoitwa nevane munyika. So I want us to see, Saka ndoda kuti isusu tione. and the example I've given, it's about the role of women. Muenzaniso wandapa ndewe basa remadzimai. We could have gone to 2014 Taigona kudzokera isusu 2014 and discussed the subject of time totaura isusu nyaya yenguva and how that was in opposition to the mind of God. kuti zvakanga zvichipikisana sei nepfungwa yaMwari. We have ample evidence Tine umbo hwakawandisa that it's not our place kuti haisi nzvimbo yedu to search out in God's word kuti titsvage mushoko raMwari when the Sunday law is, when the second advent is, when the loud cry is. kuti murayiro wesvondo kana kuti loud cry kana The kuti major kusiya waymarks in kwechipiri our kuri pasi. history. Mawaymarks makuru We had emunhoroondo yedu. explicit instructions from God. Tine mitemo yatakapiwa naMwari. Don't try to think about these things. Musatomboedza kufunga nezvazvo zvinhu izvi. Don't even look. Musatombotarisa. This was enchanted ground. Ground ranga risingabvumidzwi This was kuenda. dangerous. This was a dangerous place to go to. Inzvimbo yakamanikana The yekuenda. wrong path. Haisiriyo path chaiyo chaiyo. Now, initially, Pekutanga, beginning 2018, kutanga kwa2018, everybody began to think this is the right way. Time setting is the right thing. vanhu vese vanga vakufunga kuti kuseta nguva ndo nzira chaiyo yekuenda nayo. And because there were some wrong ideas mixed with this model, Nekuda kwokuti kwaiva nemamwe maideas anga asiri echokwadi akapinzwa mumodel iyoyi. a year later, just 1 year later, Mugore rinotevera racho, many people in the movement left. vanhu vazhinji mumovement vakasiya. The head of the movement walked away. Mukuru wemovement akasiya. I want you just to think about that. Ndoda kuti timbofunga nezvazvo. All of those years of fidelity, Makore ese aya ataiteerera, faithfulness, tiri faithful, walking at the extreme edge of truth or light, tichifamba kumapeto echokwadi kana chiedza, pushing the boundaries, tichipusha maboundary, finally coming to the climax, tasvika isusu pamusoro-soro, the highlight pahighlight in 2018. mugore ra2018. Time setting is agreed Time setting yakabvumwa just before the midnight cry. tisati tawana And then within 12 months, it all collapses. muma 12 months yakabva I want us to think about that. yadirika. Ndoda kuti tifunge nezvazvo. And here we are today, Nhasi uno tiri pano challenging existing norms or norm means normality, the normal standards, the normal ideas. tichichallenja zvinhu zvirimo musociety medu zviri normal. And there are people who are saying about us, Pane vanhu vari kutaura pamusoro pedu, us meaning Elder Tess and myself, isusu ndichireva Elder Tess neni Elder Kana, that we are falling into the trap kuti
kuti taakudonhera isusu mumambure or we've already fallen into it, kana kuti takatodonhera mumambure iwayo, into the snare of Satan, mumambure asatani, because now we're trying to pull the curtain and have a look at God. nekuti ezvinezvi taakuda kutraya kudhonza ketendriya todongorera kuona Mwari. And every single one of us has to consider this. Munhu wega neumwe anofanira kuzvifunga izvozvo. Are we on enchanted ground? Are we on the wrong path? Kuti pataakufamba apa hapazi dangerous, Or is this the direction in which God is leading this movement? kana kuti ndiyo direction yatiri kutungamirirwa tichienda nayo naMwari. I think many of us are not willing to admit Ndofunga kuti vazhinji vedu havasi willing kuzvibvuma that we're being swept along by these leaders, kuti tiri kutsvairwa isusu nevatungamiriri ava. but deep down, there's some Asi doubt, there's some disagreement. mukati memwoyo pane kakugunun'una kana kakusawirirana. And these people are too scared to leave at the moment Vanotya zvikuru kuti vasiye panguva inoi, because they're waiting to see how far we will go. nekuti vakamirira kuona kuti tichasvika kupiko. This is what happened in 2019 at that great separation. Ndo zvakaitika muna gore ra2019 patakapatsana neFFA. They already had doubts before, Ava vakanga vaine kugunun'una, but they were waiting to see how far we would go. asi vaida kumirira voona ivo kuti tichasvika kupi nenyaya yedu. And in that situation, Musituation yakadaro it was a combination of organization yaiva nyaya yeorganization and the role of women. ne How far would we push? kuti tichasvika kupi nazvo. And it got to a breaking point. Ende zvakasvitsa pakazopatsanura vanhu. And if you ask those people today, Ukabvunza vanhu ivavo muzuva ranhasi, they will tell you we have fallen into the snare of Satan. vanokuudza kuti takadonhera mumambure aSatani. And you have to ask yourself that question. Iwewe unofanira kuzvibvunza mubvunzo iwoyo. Do you think we are pushing too far? Unofunga here kuti taakunyanya kuzviwanza? We have taken the Sunday law, Daniel 11 verse 41, Takatora isusu mutemo wesvondo, Daniel 11 verse 41. and we have torn it up. Takaibvarura. This is not just a doctrine that this movement has held on to for 30 years. Haisingori doctrine yakabatirirwa movement inoi kwemakore 30 chete. This is a doctrine that the church has held for more than 130 years. Iyi doctrine yanga yakabatirirwa nekereke kwemakore 100 apfuura kana In 12 months, mumamonths we have undone over 100 years of Adventist theology, history. Takaputsa Adventist theology inokwana makore 100. And you should be scared. Iwe unofanira kutya. You should be worried. Unofanira kunge uine ku. If you're not, Usingatyi because you're lazy. nekuti neusimbe. Ellen White says you're indolent. Mai White vanobva vati neusimbe. We are headed down a very difficult road. Kwatakananga inzvimbo yakaoma zvikuru kwazvo. Because you have to decide Nekuti unofanira kudecide what theological model you want to follow. kuti unoda kutevera model yipi yetheology. Now, you all know that my Greek and Latin and even my English is not very good. Mese munoziva kuti chirungu changu neGreek yangu neLatin hazvina kunyatsokunaka. So I'm going to try to pronounce this. Saka ndichaedza kuzvitsanangura izvi. Apathetic. Pathetic. Iro izwi No, I'll rataurwa. do this one. Apathetic. That sounds better. Apathetic. I'll spell it for you. Regai ndiri peretere. Apathetic.
apathetic. So this is a school of theology, Iyi pfungwa yetheology. and everything we've discussed follows this theological thought. Ende zvese zvatataura zvinotevera pfungwa iyoyi yetheology. So now I'm in a race with you Saka izvezvi ndaakumhanya nemi because you're all searching and I want to beat you. nekuti mese muri kutsvaga ende ndinoda kutanga. So give me a chance to explain it before everybody searches and puts on the chat what they think. Ndipewo kamukana musati maposta pachati ndimboyinzvera inini. So the one thing I want us to see here Chinhu chimwe chete chandoda kuti tione panapa, that this is what I want to call, or I'll call it, is a negative theology. kuti itheology isiri yakanaka. So this type of theology, which is a negative form of theology, Saka theology iyi isina kunaka, which approaches God, it says, let's try to look at God inotiyo ngatiiyedze kutarisa Mwari with a negative mindset. nepfungwa iri negative. Now, this doesn't mean you think God is bad. That's not what it means. Hatisi kuti unofunga iwo kuti Mwari vakashata, hazvisi izvo zvatiri kutaura. What it means is that you look at God and you say, I cannot understand him. Zvazviri kureva ndezvekuti unotarisa Mwari iwewo bva wati ina handingatongomunzwisisi. Now, this type of theology, Theology iyi yatataura I'm going to say, is very conservative. ndichati ine uconservative. It borders on mysticism. Inobatwa nemysticism, Mystery. mamystery kana zvakavanzika. Why do I say that? Seiko ndichidaro? I think it was last week. Ndofunga kuti vhiki rapfuura iro I mentioned briefly about prayer. ndakataura zvishoma panhau And I'm not going to yemunamati. touch that subject now, Handisi kuzotaura nhau iyoyo but izvezvi, what I want to say is the following. asi zvandoda kutaura ndezvi zvinotevera. Too many of you Vazhinji venyu are mysticists. vanobhilivha zvezvakavanzika kana mamysticist. You follow rules, Munoteedzera mitemo, you follow ideas, munoteedzera maideas, you have no idea why, hamuzivi nemhaka yei, but you do them asi munongoita because you say, we can't understand God, nekuti unoti izatinzwisisi Mwari. and therefore if we just do it, Saka it might be okay. tikangozviita then tinofanira kunge tiri pasafe side. Now, I'm not trying to attack this, by the way, Handisi kuda kuataka izvi, even though it sounds like it. chero zvichiita hazvo kunge ndiri kuda But I want to suggest this is a very, I'm going to say this disrespectfully. ndichataura izvi nenzira isina uchiremerera. This is a very pagan way of looking at God. Iyi ipagan way yekutarisa nayo Mwari, We have to appease him, which means make him happy, kuti tofanira kumufadza in order to find favor with him. tiwane kufevherwa naMwari. So a classic apathetic view of God is the following. Chapa muenzaniso weimwe apathetic view yaMwari. So we're not going to turn to this book, Hatisi kuzofusarura hedu bhuku tinotevera, but we could go to the book of Malachi, tokunaenda kubhuku raMalakai. and it would say, Anotiudza iye kuti if you give me some money, ukandipaiwo mari I'll bless you. ndokukomborera. We don't understand the mechanism for that. Haunzwisisi kuti zvinofamba sei, It's a mystery. zvinhu zvakavanzika. If you return
a faithful tithe, the windows of heaven will open. Ukavhura iwewe ukadzosera zvegumi, then mahwindo anozarurwa ekudenga. If you don't, it won't. Ukasadzorerawo mahwindo haavhuriki. Now, I'm not critiquing that or saying anything negative. Ini handisi kupenengura iyi kana kutaura chinhu chakashata pamusoro I'm pemashoko just saying amalaika. that is an example of this type of theology. Ndikungoti inini ndiwo mumwe wemuenzaniso wetheology yatabva kutaura nezvayo. Apophatic or negative theology. Apophatic kana kuti negative theology. Often our prayers go down this road. Kazhinji kacho ukatozvitarisa minamato yedu inotonamatwa nenzira iyi. Like, if you don't pray about something, Sekuti kana ukasanamatira chimwe chinhu, your food, sekuti chikafu, some bad things might happen. pane chakashata chete chichaitika kwauri. And sometimes we use the argument Dzimwe nguva vanhu vanobva vatoshandisa that someone's poisoned your food, and if you don't pray about it, you might die. kuti kana waisirwa poison ukasanamatira chikafu ichi unogona kufa. Or if there's some toxin in the food, if you pray, it will miraculously go away. Kana kuti kana paine zvimwe zvakashata muchikafu ukanamata zvinongoita mamiracle zvinozvidisappear. I've been an Adventist for a long time, Ndaomusavadha kwenguva refu. and I have been made ill from Adventist food on a number of occasions. Ndakatomborwara chaizvo nechikafu chakabikwa mumasabata. And they all prayed over that food, and I still got ill. Tanga tatochinamatira asi ndakarwara zvakadaro. I'm sure many of you have as well. Toziva kuti chero vazhinji venyu vakatomborwarawo. I think my worst experience was in South Africa. Ndofunga kuti worst experience Sorry, yangu my brothers and sisters ndaiva from that kuSouth country. Africa. Handine urombo kune hama dzangu dzekuSouth. The food was made on Friday, Chikafu chakabikwa musi wechishanu, not refrigerated, hachina kuiswa mumafiriji, reheated on Sabbath, chikadziiswa musi wesabata. and I got food poisoning. Ndakabva ndava nekurwara kwemwoyo. And the next day, I'm on I think it's like a 7-hour car journey to go to the airport. Apa mangwana acho ndaifana kukwira mota kwema-hour 7 ndiende kuairport. And let me just tell you, it was misery. Aiwe, zvakawandiomera. I did a good job at the camp meeting, Asi ndakaita basa rakanaka camp meeting. and I still got ill. Asi ndakangorwara still. And they prayed many times over that food. Vakanamata ruzhinji pamusoro pechikafu. So I think I've made the point. Ndofunga kuti manzwisisa pfungwa yenda ndichida kutaura. Now, we all believe in compare and contrast. Tese tinotenda mucompare and contrast. Chiasms, balances, all of that. Makayazini, balances, zvese zvataidzidza zviya. So you can imagine that there's an opposite to this. Munogona kufunga imini moona kuti kune opposite kune izvi Oh, zvataura. before we go there, Tisati taenda hedu ikoko. this can also mean to deny. Shoko iroro ratataura prophetic rinogona kureva futi kuti kuramba. To not have knowledge. Kusava neruzivo. Okay. So there is obviously an opposite to this. Obvious pane opposite kune zvatabva kutaura. And this is cataphatic. Shoko racho rinoti cataphatic. That's a correct pronunciation. Amene kuti ndokutaurwa kwaro here. Cataphatic, we'll call it. Cataphatic. That's what? Yeah, the E should be A. That. Yeah. Oh, sorry, I put an E where I should have put an A. Thank you. And this means positive. Zvinoreva positive kana zvakanaka.
So we have negative and positive theology. Saka tine zvakashata nezvakanaka. So I don't know if this scares you, Handizi kuti zvinokuvhundutsa here but there's these opposites. kuti kune maopposites. So now, with this type of theology, Izvezvi netheology yatataura iyi we look at things in a positive way. tinotarisa zvinhu nenzira iri positive kana yakanaka. And it's the opposite of everything that we just spoke about. Ende ndo zviri opposite kune zvese zvatambotaura nezvazvo zviya. So now we're going to have this affirmation or agreement with God. Tichange tiine kuwirirana kana kubvumirana naMwari. Now, why don't people like this? Sei vanhu vasingadi izvi? Why don't they like this theology? Sei vanhu vasingadi theology yatabva kutaura iyi? Because they say what it does, it limits God. Nekuti vanoti zvainoita inolimita Mwari. Remember Augustine up here. Hatirangarire Augustine zvakambotiudza pekutanga. If you understand, it's not God. Kuti ukanzwisisa then hazvina And kubva this theology says you can understand and you're supposed to understand. asi zvatabva kutaura zviri kuti unotonzwisisa ende uri kutofanira kunzwisisa. Now, if I say to you, Indikataura kwamuri I ndichiti think I understand what God is thinking, ndofunga ndonzwisisa zviri kufungwa naMwari. you begin to think, Unotanga kufunga imini. who do I think I am? Ko idzo dzinofunga kuti ndiani uyu? Limiting God, Kuti dzinolimita Mwari, putting him in a box. achimisa mubox Or I think I've got a really big head. kana kuti dzinenge dzakuzvitutumadzawo idzi. So, an example of the cataphatic way Muenzaniso wecataphatic way is to say that God is love. ndewekuti Mwari rudo. Every single one of us knows what love is. Mumwe nemumwe wedu anoziva kuti rudo chii. I hope you've all kissed somebody or been kissed. Ndinovimba kuti makambotsvoda mumwe munhu kana kuti makambotsvodewa, Even if it's just your parents. chero ari mai vako kana baba vako. We know how to do good to people. Tinoziva kuti tinoitira vanhu zvakanaka sei. If you're a Hebrew, Kana uri muHebheru you just say love. unongoti rudo, If you're Greek, you say love, kana uri muGreek unoti rudo. because the Greeks are cleverer. MaGreek vakati ngwari. It's a much more expansive language. Language yavo yakati wandei. And they describe the 4 types of love. MaGreek vanotaura love. So when you start saying God is love, Paunotanga iwewo kuti Mwari rudo, we're using this type of theology. kushandisa cataphatic theology. Because we say we understand it. Nokuti tinoti tinoinzwisisa, We can explain it. togona kuitsanangura. And we have done studies, I have, Ende takamboita mastudies where we've spoken about the difference between us and the infidels or the Gentiles. patinotaura musiyano uri pakati pedu nemaGentiles kana kuti mainfidels. And when it comes to the subject of love, is there any difference? Patinouya panyaya yerudo, pane chakasiyana here? No. Hapana. They can understand love just as much as we can. Vanogona kunzwisisa rudo sekunzwisisa kwatinoruita isusu. We discussed this in last week's question and answer. Takazvitaura isusu munyaya yequestion and answer yatakaita last week. Human relationships, all of them, Ukama uri pakati pevanhu wese are a parable. maparables. But what if you don't understand the parable? Ko kana usinganzwisisi parable, Can you get any benefit in having human relationships? unogona here kubenefita mumahuman relationships iwaya? The answer is yes, of course you can. Takapindura tikati unokwanisa I'll just call that ndichangozvidaidza ndichiti the mystery of God. zvakavanzika zvaMwari. I cheat.
ndabiridzira. So when we say God is love, Patinoti isusu Mwari rudo, this is containing him. It's putting some kind of limit because we know what love means. kumuisa mukabhokisi so zvichimulimita nekuti tinoziva kuti rudo chii. So there are these two ways to look at God. Pane nzira mbiri dzekutarisa nadzo Mwari. One says we cannot understand God, and the other one says he is understandable. Yekutanga inoti hatingatongonzwisisi Mwari, yechipiri inoti tinomunzwisisa Mwari. So let me ask you the question. Regai ndikubvunzei inini ndichiti, The incarnation of Jesus, kuuya kwaMwari vari when he munyama, comes to earth as a man, pavanouya vari munhu pano pasi, when he becomes the Christ, paanova Kristu, is that the apophatic or the cataphatic? taakubvunza isusu kuti ndiyo apophatic here iri negative kana kuti cataphatic iri positive. It's the second, Ndeyechipiri iri positive, because now we can understand God. nekuti zvino taakukwanisa kunzwisisawo Mwari. At the same time, what do his disciples say to him? Zvakare madisciples ake We want to vanoti understand, we'll call it the Father. We want to understand God. todawo kunzwisisa Mwari Baba, And they're not able to understand him. vanotadza kumunzwisisa. So if we use the terms as given in the King James, this is the Father, this is the Son. Tikashandisa sekupiwa kwatapiwa muKing James, apophatic ndibaba, then cataphatic ndiJesu. We have to consider both concepts at the same time together. Tinofana kuzvitarisa zviri zviviri pamwe chete panguva imwe chete. If we only use the apophatic model, Tikangoshandisa model yekutanga yeapophatic iri negative, there's no point in studying anymore hapasina donzvo mukunzvera, because God's ways are past finding out. nekuti nzira dzaMwari hadzinzwisisiki. If we look at the cataphatic model, Tikangotarisa cataphatic kana kuti positive model iri yega, now we can understand the love of God. taakuchikunonzwisisa manje rudo rwaMwari. Now we can begin to understand or think, why did Jesus come to earth? What was the purpose of it? Taakugona kufunga kuti Jesu vakambouyirei pano pasi, chii chavaida kuedza. And that's what we attempted to begin to understand 4 years ago in the studies of the nature of man. Makore mana apfuura ndozvatakatanga kuda kuedza kunzwisisa tichistata study nature of man kana umunhu. Now, I read the Great Controversy statement. Inini ndaverenga statement yeku Great Controversy. Ellen White says, Mai White vati, if you go to a cataphatic model, you're going to be in trouble. Stick to this one. ukaenda kumodel iri cataphatic uchapinda mudambudziko, ramba uine iri apophatic, Stay on the negative. ramba uri kunegative. But we could have gone to another book, Asi taigona kuenda kune rimwe bhuku ravo, and she will tell you the first duty of a human being is to do what or to know what. vanotiudza kuti juti rekutanga remunhu nderekuita sei, nderekuziva ani. Our first duty is to understand our own humanity or our own nature. Basa redu rekutanga nderekunzwisisa umunhu hwedu kana kuti nature yedu, The nature of mankind. umunhu. Now, the study on the nature of mankind Kustada umunhu is a synonym zvakafanana of what subject? nesubject ipi, We all know. tese tinoziva. The nature of man Nature of man kana kuti is a synonym of what? yakafanana nechii? The nature of The nature of
mumunhu wajesu You kristu cannot separate these. hatingatongozvipatsanuri. This is one of the most important vows that we have. It's vow number 12. Vow number 12 ndiro rimwe reakakosha pamavows edu ese. I hope. Yes, I've been told it is. Okay, so why is this critical? Kosei izvi zvakakosha zvikuru Because kwazvo. if you want to understand the nature of Christ, Kana uchida kunzwisisa mamiriro akristu, that means you're going to begin to delve into the nature of God. zvinoreva kuti wakutangaiwo kupinda mumamiriro amwari kana kuti umwari. Just like health reform is the entering wedge, or medical missionary work is the entering wedge of the gospel, Sezvinoita medical missionary iriyo kupinda kwegospel kana kweshoko. the reason why each of us needs to understand human nature Chikonzero tichifanira kunzwisisa umwe neumwe kuti umunhu hwakamira sei. is because this study, Inyaya yekuti the nature of chidzidzo man, ichochi chenature of man is the entering wedge into the nature of Christ, ndicho chinotibatanidza kupinda mukudzidza nature of Christ, which is basically the study of the nature of God. inova ndiyo kudzidza nezveumwari. Why does God become human? Kuseiko Mwari achigouya kuita munhu? How does he become human? Anozvifambisa sei kuti ave munhu? When I say how, I don't mean the science, Kana ndichiti how, handisi kureva kuti sainzi dzacho because we're being vakanyatsochita this sei. category then. Zvinenge zvaapophetic. These are using rules of nature that we don't understand. We might call them supernatural. Taakushandisa marules enature atisati tanzwisisa isusu kuti zvakanyatsokufamba Now, sei. why is it important to understand God's nature? Seiko zvakakosha kunzwisisa umwari? That's what's at the crux of all of this. Ndo zviri pakati pezvese izvi. Because there are people, maybe even you, Nekuti kune vanhu potse newewo who are suggesting vari kutaura vachiti ivo that Elder Tess and I are taking this movement on a tangent. kuti Elder Tess Tangent means wrong direction. Elder Tess neni Elder Paminda taakuendesa movement iyi I'll show you a tangent. Ndichakuratidzai tangent pabhodhi. Here is a sphere or a ball, Tikadhirowa isusu and you're supposed to walk around this. denderedzwa, iwe uchifanira kufamba But if you go uchiteedza on a denderedzwa. tangent, Kuenda kutangent you'll head in a direction that you're not supposed to. waakufamba uchienda kune direction So we need to stay on the path. That's what we're told. saka tofanira kugara tiri pa. And all this talk about the role of women or equality is all a tangent or a bogus study. Tikatanga kutaura nezvebasa remadzimai kana zveequality zvaakutiendesa kusiko manje. We'll call it equality. Tichaiti equality. Now let's be frank. Ngatibudiranei pachena. Far too many of us, Vazhinji vedu we might say, okay, we accept that there's no Sunday law. tokona kuti hatinogamuchira isusu kuti hakuna Sunday law kana mutemo wesvondo. Now, if there is no Sunday law, Tikati isusu hakuna murayiro wesvondo, what is its replacement? ichareplacewa nei? Now, you all know the right answer. Mese munoziva mhinduro yacho. Equality. Equality. But the problem is, Dambudziko heri, far too many of us don't really believe this. vazhinji vedu havanyatsokutenda. They don't believe that the Sunday law has been replaced by the subject of equality or the theology of equality. Havanyatsokutenda kuti murayiro wesvondo wakareplacewa nesubject yeequality. If you went back to the Portugal studies that we did, Tikadzokera kumastudies atakaita kuPortugal, you would know that this was number 4 and this was number 6. chanzwisisa kuti kuruboshwe yaiva number 4, So kurudyi what yaiva. I want us to see
zvandoda kuti isusu tinzwisise is that we are now discussing God from this perspective, from the positive, not the negative. taakutaura nezvamwari tiine muono wecatafatic uri And there has positive. been a great change in this movement's message. Pakava nekuchinja kwakakura mumeseji yemovement ino. Let me ask you the question. Regai ndikubvunzei inini mubvunzo. Why do you even keep Sabbath? Ko tinotombochengeterei kusabata? What's the purpose of it? Purpose yayo ndei. Why the 7th day, not the 8th, not 10? Sei rechinomwe kwete rechi10 kana kuti rechi8? The conclusion to all of those questions will be the following. Medzisiro yemibvunzo yese iyi ndeyekuti We don't know. God's ways are past finding out. hatizvinzwisisi nzira dzaMwari hatingagoni kudzinzvera. That is the ministry of John. Ndiyo ministry yaJohn. His whole perspective is this. Muono wese waJohn uri Compare and apophatic contrast. na negative. Tatinganzwisisi. So if this is John Kana apophatic iri John Baptist, Johani Mubhabhatidzi, who would this be? cataphatic inobva yaitani Jesus. Jesu. Remember, we've spoken about he comes in human form. Ngatirangarirei kuti Jesu anouya He begins to munhu. explain who God is. Anotanga kutsanangura kuti Mwari ndiani. So when we go from John here Patinobva isusu pana John to Jesus here, takuenda kuna Jesu, we go from understanding God, or I should say not understanding God, tinobva mukusanzwisisa Mwari, because this is a negative perspective of him. nekuti kuruboshwe Sabbath, just arbitrary, he just chose it. Sabbath vakangoichuza, hatina kuzvinzwisisa. We've shifted from this model to this one, Especially chichinja kubva kumodho yekutanga kuenda kune yechipiri, from John to Jesus, kubva kuna John tichienda kuna from Jesu, not knowing to knowing. kubva mukusaziva kuenda mukuziva. Jesus is there for 3 years educating his disciples, Jesu ariko kwemakore 3 achidzidzisa vadzidzi vake, telling them what? achivaudza kuti iko That they can understand who God is. vanogona ivo kunzwisisa kuti Mwari ndiani. Ask John what God even looks like. Ukabvunza John iwo kuti ko Mwari vakaita sei, He has no idea. haatombozivi nezvazvo. He thinks he's this warrior king that's about to kill everybody. Anofunga kuti ndiworiya vauya kuzoparadza varoma vese. Jesus comes Jesu anobva auya, and he says what? anobva ati kudii, If you've seen me, kana waona iwewe inini, you've seen the Father. watoona Mwari Baba. Now you know what God looks like. Unoziva kuti Mwari vakaita sei. Remember, Ngatirangarirei, the studies of the nature of man are just the studies of the nature of Christ. tikadzidza isusu nezvehumunhu zvakangofanana nekudzidza nezvenature of Which Christ, means understand God. zvinoreva izvo kunzwisisa Mwari. This movement for far too long Movement ino kwenguva looked refu at things from the negative. yaingotarisa zvinhu zvine muono uri negative, uri apathetic. Sabbath, Sunday law, Sabbath, Sunday law, that's all that's important. ndo zvega zvanga zvakakosha. Why? Kune mhaka yei? You have no idea. Hatizivi, hatinzwisisi. Just an arbitrary law that God gives. Ungoriwo mutemo watapiwa naMwari. And you would say, Iwo unobva wati, like me, seni, his ways are past finding out. nzira dzake hatingatongodzinzwisisi. Romans 11. Varoma chapter But 11. today, Asi nhasi uno, we're saying that's not the issue. tikuti haisiriyo nyaya. Equality is the issue. Equality ndiyo issue yapo. Why? Nemhaka yei? Because what we want to do, Nekuti zvatoda kuita isusu like Jesus, saJesu, we want to understand who God is and how he operates. toda kunzwisisa kuti Mwari ndiani uye anoshanda sei. So this began back in 17.
Saka zvakatanga izvi muna 2017. This is when this equality subject came to the forefront. Ndo patakatanga kunzvera nezveequality. And no one saw it that way, Hapana akazviona which saizvozvo. is fine. Zvakanaka izvi. But as the message has developed, Asi message payairamba what I want us to see chandoda kuti isusu tione is that today we are not doing anything new or radical. chekuti nhasi uno hatisi kuita zvinhu zvitsva kana This has been zvisakamboonekwa. going on for years now. Zvazviri kuitika kwemakore. It's like getting a great ship and turning it. Zvakafanana nekutora chikepe chikuru wochitenderedza. It kind of turns in slow motion that you don't even notice it. Chinotema zvishoma nezvishoma zvekuti unogona kutotadza kuzviona. So when we start discussing Patinotanga isusu kutaura the importance of issues connected to equality, kukosha kwema-issues anobatana neequality, what we're doing is what Christ instructed us to do. chatiri kuita zvatakanzi naKristu tiite. What Christ told us to do. Mirayiro yatakapiwa naKristu. Look at things from the positive. Tarisa zvinhu nenzira iri positive. Simply understand the love of God. Nzwisisa rudo rwaMwari. God is love, Mwari rudo. which means understand God. Zvoreva kuti nzwisisa Mwari. Every one of us knows what love is and what hate is. Munhu wese ari pano anoziva kuti rudo chii uye ruvengo chii. There are these 4 types of love, remember? Tati kune 4 types of love, kana malove mana. When you get, I don't know how to say this discreetly, when you get the hots or when you get this tingly feeling because you are attracted to someone, Unopinda murudo ane mafeelings ayayo nekuti uri attracted kune mumwe munhu. we've all had that. Munhu wese akambozviwana izvi. Everybody gets that. Munhu wese You anozviwana izvi. experience it. Munhu wese anozvi-experience. That means you understand something about God innately, inherently. Zvoreva kuti unotonzwisisa nezveumwari. You don't have to be taught that. Hapana anokudzidzisa izvi. You don't have to be educated on being attracted to someone. Hapana anokudzidzisa nekuti unoattractwa sei kune mumwe munhu. You might need to be educated how to behave, Unogona kuda kudzidzisa kuti unobehave sei. but that emotion Asi emotion is iyoyo autonomous. It's built into you. yakavakirirwa matiri. And if it's part of our being, Kana iri part of umunhu hwedu, therefore that means when you investigate yourself, zvoreva izvo kuti patinozvinzvera what does that mean? zvinorevei? Who are you investigating? Ndiani wauri kutsvaga nezvake? Jesus Jesu and God. naMwari. That's what these studies, stretching back years now, have been doing. Ndo zvanga zviri kuitwa nemastudies aya atakatanga makore awanda apfuura. We just call it equality. Isusu takangoidaidza hedu kuti But equality. what it really is a study of our own humanity. Asi zvairi chaizvo kudzidza kuti humanity yedu yakamira sei. If you're studying our humanity, what else are you studying? Kana uri kudzidza humunhu hwedu uri kudzidza chimwe chii? God's divinity. Umwari hwaMwari. So, Saka the title of this presentation was, topic yepresentation if you can understand, it can't be God. yenga iri kuti kana uchinzwisisa then anofanira kunge asiri Mwari. That is only half of the story. Iyi ingori half yenyaya yacho. The Sabbath is true. Sabata ichokwadi, I don't understand it. asina ndinzwisisi. But without us realizing it, Kana tisina kuzvionesesa, God has changed. Mwari vakachinja. Now the focus is on the positive. Zvino izvi taakufokasa kuma-positive. Let's try to understand, Ngatizamei kunzwisisa, which means
zvoreva izvo kuti one of two things. either one Either we're in Great Controversy, chapter 32, the snares of Satan, togona kunge tiri mugreat controversy chapter 32 mamburi asatan, and you're being led onto dangerous ground, ende uri kutungamirirwa kuenda kumagrounds ari dangerous, or kana kuti what God wants us to do Mwari zvaaroda kuti tiite is understand him better. kuti timunzwisise zviri nani. Now you tell me, Iwe chindiudzawo, let's use some common sense. ngatimboshandisai kufunga panapa. What would you expect God to do? Iwe unotarisira kuti Mwari vaite sei? Don't you believe in the model, the following model? Hauutendi here mumodho unotevera. The glory of the sun gets brighter and brighter from dawn to noon. Kuti kupenya kwezuva kunowedzera kuchiwedzera kubva kumatseni kusvika Midday. kumasikati kana pakati pezuva. We know it gets brighter. Toziva kuti rinowedzera kupenya. You believe, hopefully, in Eden to Eden. Ndinovimba kuti tinotenda muchidzidzo cheEden. We're a stepping stone away from entering to eternity. Taakutoda kutopinda mueternity. Ellen White will tell you, those who are preparing for eternity Mai White votiwo avo vari kugadzirira eternity will do ... vanoda You can fill in the rest of it. unogona kuzadzisa. So we know there should be a progressive development. Saka tinoziva kuti panofanira kunge paine development inofamba shoma nezvishoma. You might call it the development of the 144,000. Unogona kuidaidza uchiti kudevelopa kwe 144,000. You might call it sanctification. Unogona kuiti iwewe sanctification. So I want us to see, Ndoda kuti isusu tione when this development happens, kuti development iyi is painoitika to understand who God is ndeyekuti better. tinzwisise kuti Mwari ndiani zviri nani. And in order to do that, Kuti isusu tigone we have to understand ourselves better. tinofanira kuzvinzwisisa zviri nani isusu vacho. Sabbath, Sabata. What will go here? Sabata. that's the Sabbath. This is Sabata ne good. Marriage. marriage kana kuroorana nekurorwa. All of these are recurring themes. Aya matheme anoramba achidzoka. They're all expressing the thought just in slightly different ways. Ari kungotiudza pfungwa iyoyo zvakangosiyana. So in my presentations, this camp meeting, Mapresentation angu mucamp I want to develop this idea ndoda kuti tifambe nepfungwa iyoyi about self-development, yekudevelopa about the sixth, about marriage, about equality, yeequality, ye6, about your own humanity, yekunzwisisa umunhu hwedu, which therefore means God's divinity. zvoreva izvo kuti umwari hwaMwari. We are required to understand who God is, what he is like. Tinosungirwa kuti tinzwisise kuti Mwari ndiani uye akaita sei. I believe this is the glorious light that is shining upon this movement. Ini tinotenda kuti ndicho chaedza chakakura kwazvo chiri kupenya pamusoro. I believe we are not on enchanted ground, on the wrong path. Ndinotenda kuti hatisi panzira isina kururama. And those people who are too afraid to question Vaya vanotya chaizvo kuvhunza are the ones that fall off the path into the wicked world below. ndivo vaya vanodonhera vachibva panzira kwayo vachienda kurima riri pasi. Let's pray. Ngatinamatei. Our Heavenly Father, we thank you. Baba vedu vari kudenga toda kutendai. We ask that you would guide, direct, and bless us Tinokumbira kuti mutitungamirire mutikomborerewo. as you have taken the reins, the steering wheel into your own hands.
apo matora imimi chimudhiraivha mumaoko enyu, as you have gradually redirected this ship, apo maakudhiraivha imimi chikepe ichochi, and you want us to understand who you are. apo muda kunzi tinzwisise kuti muri ani, You want us to understand who we are. muda kuti tinzwisise kuti isusu tiri vanani. We pray that you would help us, Tinamata kuti mutitungamirire, that you would direct us, mutitungamirire, and that each of us would be courageous. kuti umwe neumwe wedu ave neushingi. Education is never easy. Dzidzo haina kufara, It's painful inorwadza when it's done correctly kana ikaitwa nenzira kwayo, because it changes you, nekuti inotichinja, and change is always difficult. ende kuchinja kwagara kunorwadza. Change us, Father. Tichinjei Mwari. We pray in Jesus' name, amen. Tinonamata muzita raJesu Kristu. Amen. Short announcement to be translated. Anna will be presenting sometime today or tomorrow. Sister Anna vachange vachipresenta muzuva ranhasi. We are still to decide it. Tichiri kufunga nezvazvo. So stay tuned on WhatsApp group. Pay attention. Saka We're going to be ngatitatei announcing maWhatsApp. it sometime. Tichanzwa kuti vachapresenta nguva iyi. So you can join us. Okay. Thank you. Tinotenda. Blessed Sabbath.